aiwa ndichida kutendai mhuri yezimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV abasa richienda mberi. Aiwa tida kuramba tingotenda nekuda kwerutsigiro rwenyu pamaprograms edu ese. Pamazuva mairi matatu adarika takaamboposta sekuru vanonzi sekuru Rufero vachitaura yenyaya yavo. It's very unfortunate nekuti sekuru zvinoratidza kuti vane chirwere chedementia, so vanokanganwa zvokutoti kunyange nezuva zita ravo first name havacharizive. Chinova chinhu chinosuwisa chaizvo, chinova chinhu chinosuwisa. Kutaura kuno kuti tine imwe hama yakatitumirawo mari ikati aiwa tengeraiwo sekuru zvinhu zvechikafu chekuti vange vari vanobatsirika nacho. Ndo chatati tiuye nacho tingeti tinovasvitsa. Aiwa tichida kungokurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti pese patinouya kwamuri tichikumbira kana kuti tine vanhu vanenge vari in need, kune vanokwanisa tokumbira kuti munge muri munongobatsirana nehama idzi. Pane macomments mamwe anosuwisa chaizvo akange otaurwa pamusoro pasekuru ava, akandirwadza akandibata mwoyo, nekuti pane hama yakanyorawo comment ichitaura kuti maforena vari kuite muno. Musakanganwe kuti vanhu vazhinji vemuno muZimbabwe vari kwana South Africa, vamwe vari kwana UK, kwana Ireland, kwana US, kwana Dubai, kwana Zambia, even kuMalawi, Mozambique, Namibia, Botswana, nyika dzose kune maZimbabweans ariko. So hanzi tisaseke zvinenge zvawana vamwe, nekuti chakatovapa sekuru kuti vange vari munomu ndo chimwe chete chapa kuti maZimbabweans vange vari vanotekeshera kwese kwavari. So tinongokurudzira kuti kana usina zviri positive zvekutaura paSaint TV, tinongokukurudzira kuti unyarare zvako, kana kutsvaga kumwe kwaunoenda nematauro ako ari negative, nekuti isusu tinotenda kuti tiri mhuri imwe chete, tichitenda zvakare kuti munhu wese akasikwa naMwari anofanira kunge ari anobatsirwa paanenge achitambura. Aiwa ndo zvandangondiwe ndiri ndinokuzivisai maringe nasekuru. Tichida kutenda vapawo sekuru zvekudya, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Tichida kutenda zvakare vasaura vedu veFit and Go, sekuona kwenyu kuti ndakatopfeka hembe dzeFit and Go. Fit and Go ndo vanotigadzira suspension yemotikari apachena, zvakare ndiri brand ambassador weFit and Go. So ndida kungokurudzira kuti endai kuFit and Go munogadzirwa suspension yemotikari dzenyu. Fit and Go ndo chikakarara panyaya yesuspension. Kubva papress fitting tinoita zvakare, kana uchida mashokisi emotikari, uchida maball joints, uchida chese chinonzi suspension tinoita paFit and Go. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, ndichiti much love. Taona video ratakaita nemi pai, ndiye akati toraiwo munotengera sekuru, saka mune chikafu, mafuta, raisi, shuga, flour, masamba, zvese zvekuti mushandise, dovi, binzi. Aiwa tinotenda sekuru, tinotenda. Aiwa chando muri kuchigona seichi mari chiripo no pakanaka pakada nehupfu, saka mobikira paima okuseru. Alright. No pakanaka. Aiwa zvakanaka isekuru. Hoi.